Right, muri Zimbabwe ndicharamba ndichikutendai uye ndichaenderera mberi. Handisi kuzoneta kuramba ndichikutendai, especially avo vari kusubscribe nhasi nevakasubscribe kudhara. Kuona ikoko zvakakosha izvozvozvo, nevanozosheya mavhidhios edu, because mamwe acho chinofanira kunge chinge chiri chidzidzo kune vanhu vanenge vachizoona. Saka ukasasheya wangodzidza wega, unobatsirawo vamwe, because kana tichatokupawo nechatati ubatsirikane. Saka ukabatsirawo someone nekumupa vhidhiyo oona onzwa zvatinenge ndichitaura, because zvinhu zvinenge zvaitika ende zvinhu zvinenge zvatobata munhu. Ndofunga muri kuona senyaya ndiinayo panapa Mai Ava vasvika pakuchema apa vanga vakupukuta misodzi vachitsanangura nyaya yavo Chigubhu nemurume wavo kuzasi uko Ava Varamba. Mushure mekunge vanetsana, akangotora Chigubhu ndokuvaisa kuzasi kokoko. Ava vasiya avakuwadza zvokuti nanhasi vachitori nekurwadziwa, vachitori nepain. Munhu ati akutorarama neurema apa after all wasiyiwa nemurume wacho asisa kude, because anenge akukuwadza. Mushure mekunge vanga vafungirwa kudanana nemumwe murume apa murume aisagara kumba, saka aingoita zvokuti anenge achishanda samwe, aishanda kuhotera achiti achidzoka kumba, ndopa akangosvikawo achinzwa nemakuhwa. Murume haana kuda kutsvaga zvakawanda kuti ichokwadi here, akabva angoita utsinye hwaakaita sezvandataura izvi, obva angoita se abva atongovaramba. Saka inyaya inosiririsa, inyaya inorwadza. Saka tell us what do you think in the comment section below, and don't forget to advertise your business with us. Unongorisa mucomment section une nhamba, tobva takubata, tobva taita munyati wacho, zvinobva zvabuda zvakanaka, zvinobva zvangofamba. Iwe uitawo mari, isi tiitawo mari, nekuti our channel is growing. Uda kusvika 10,000 wasubscribe. Guys, let's subscribe. Thank you.